Rugarei kwamuri MaPostori, runyararo ruti kudai kwamuri. Ndinodaira kuti ndiri kukuwanai muchitarisa nekuteerera vhidhiyo ino muine utano hwakanaka. Kana tichinge tisina utano hwakanaka, ndiri kudaira kuti Jehovha nekutenda kwedu vanotiporesa vachitisimbisa, ingava nemirangariro, ingava nekuchema, chingave chero nemafaro. Jehovha wedu vane nguva inesu, vanomira nesu. Ndine nyaya panapa iri pamusoro peMaPostori akadai kuita seni. Tinoziva kuti nyika yedu yaminama, zvakadzvanya, zvakapresa. Takaiona ichiuya ikatora everybody by storm, but yakapfuura ikatorerwa nzvimbo. Vanhu vachingoti unobva washaya kuti zviri kumbofamba sei. Asi say what? Yakauyazve ikatorerwa. Tiri kungonzwa vanhu vari kungoti zviri kufaya, zviri kufaya, zviri kufaya, zviri kufaya, nemumwe mufairo. Asi just like zvakadzvanya, zvakapresa, time is overtaking it. Iri kutorerwa tinzvimbo nezvimwe. Hanzi unobvunza, hapana wekubvunza, hapana. But say what? Hapana zvakare iri kungoenda. Hameno ikoko. Tinongoramba tichikotorerwa tinzvimbo netime. But I want you to know, ndoda kuti munzwisise nekunzwa kuti kune murume mumwe chete asingachinji. Zvaakanga ari nezuro ndo zvaari nhasi, ndo zvaachanga ari mangwana. Chidza chepo, muwanikwa, tanga kugara, chibwe chitedza, Jesu Kristu. Yesterday, today and tomorrow, he is the same. Chero neshoko rinotaura kudaro. But nyaya iri panapa ndiyo kudaizvi. Uteerere iwe muPostori, uteerere iwe muKristu. Wakabva kuZimbabwe uchinamata, kutonamata kuti ndinoda kuti Mwari undipinze mudiaspora. Mwari akakupinza, but hauchawanikwe pakereke, hauchawanikwe pamunamato. Chii? MaPostori yangu, makauya muri MaPostori ekwaMugodhi, ekwaMarange, ekwaJohani Masowe, ekwaMwazha. Makauya muri MaPostori, asi nhasi hamuwanikwe paupostori. Chii? Muri kufananidzwa here nazvakadzvanya akauya akapfuura, zvakapresa akauya akapfuura. Unobva washaya kuti zviri kumbofamba sei, akauya akapfuura. Chero zviri kufaya, hapana kwaanosvika, nekuti unobvunzani. MaKristu matorwa nenguva here. Now, toda kuti tizvibvunze mubvunzo iwoyo. Chii chiri kutidzosera shure?
chii chiri kutitadzisa kuti tirambe tichinamata sezvo taiita kare? This is a message for you. This is a message for me. Kuti ndirangarire kuti akandiunza in the diaspora ndamusiya nechikonzero chei. Well, the good news is kune mutambo watakatarisana nawo muna October 16, 17, 18, mutambo Wematumba. I am calling you, fellow brethren, MaPostori, wakange vatiza paimba ya Mwari, MaPostori wakange watsauka panzira ya Mwari, nekuda kwenyika, nekuda kwezviri kufaya, nekuda kwezvakapresa, to come back home, to come back home. Mwari unokudai, Mwari unokugamuchirai. Now listen, I know kuti kani wakambotsauka, a lot of people would have seen you doing all sorts of things. Mabasa akaipa, mabasa anonyadzisa, mabasa anoshoreka. Ngazvisakudya moyo kuti ndinodzoka sei paimba ya Mwari. Listen, mwana muparadzi, the turning point pamwana muparadzi mubhuku ya Luke 15, toda kuti tiwerenge kubva pana 17. Pakugumisira akapengenuka ndokuti, inga varanda vababa vangu vose vanodya chikafu vachisiya chakadaro, asi ini ndofa hangu nenzara. Ndichasimuka, ndichaenda kuna baba vangu. Mwari akomborera mazuva akanaka. Rungano rwemwana muparadzi tinoruziva from the beginning, tiri kuprimary school. Hanzi mwana muparadzi akapengenuka, akawana kuti kunyara hakubatsiri. Akati, I cannot be scrounging for food. I cannot be scrounging for somewhere to sleep. I cannot be begging. Yet, I know in my Father's house, mune varanda vari kudya vachipfachura. I am going back. I am going to swallow my pride. I am going to swallow my embarrassment and go back to my dad and say, Baba, ndakatadza, ndadzoka. And our God is an accepting God, is a forgiving God. Nyasha dzavo dzakarebesa, hazvinei kuti takatadza zvakaita sei. Isaiah unotaura, uyai titaurirane, kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa, anozvichenesa sechando chematsutso. I'm inviting you, my fellow brethren, wherever you are, whatever you have been doing, just try and swallow the pride. Come back to your Father's house. Mwari vanokudai, dzokai kutemberi, uyai kuna baba. Kunyange izvo zvatakatakura zvichirema sei, uyai tizviture pana Kristu. Unotisunungura, ugotiregerera, ugotitambira. The story goes on. Baba wakatouraya mombe yakakora yekuti paitwe mabiko. We will be celebrating not just your coming back to the house of God, but also the realization that to err is to be human. Kana tatadza, tinokumbira ruregerero kuna Mwari, and God will forgive us. Tati, ngatisafananidzwa nazvakapresa anopfuura. MaPostori, vaKristu biyangu, we ask you in the name of the Lord to come back to the house. KuQuinta in Wales, beautiful place where we meet 3 times a year. Passover, Pentecost,
and the festival of boats. Uyai tina matemu hai. My dates 16, 17 and 18. Mwari watitire zvakanaka, Mwari watikomborere tisaungane tichinamata nekuimbira Mwari wedu.